Chiverengwa chedu chokutanga tichachiwana pana Deuteronomy 12 panotaurwa pamusoro penzvimbo yekunamatira. Handei pana Deuteronomy 12 tichibva pavhesi 1 chaipo. Chiverengwa ichi ndoda kuti muchinzwisise, ndoda kuti muchizive. Saka zvakanaka sei kuchiverenga muri mega tisati tatanga kuparidza pamusoro pazvo. Svondo rakapera ndakakuudzai pamusoro pezvibayiro. Zvibayiro izvi zvaipirwa patebhenekeri kana patemberi, paarita yakanga iri pamberi petebhenekeri kana kuti pamberi petemberi. Temberi imwe yakavakwa naSoromoni, imwe yakazovakwa naHerodhi. Pose pakanga pane atari ipapo ndipo paipirwa mipiro iyi yekuti vaibayira zvichida nzombe, zvichida gwai, zvichida gondobwe, zvichida mbudzi. Ndizvo zvinhu chete zvaikwanisa kupinda paatari yaMwari. Ropa razvo, mafuta azvo, itsvo itsvo dzazvo ndizvo zvaipisirwa paatari iyi. Dzimwe nguva rose Yose nzombe, rose gondobwe kana kuti rose gwai raipisirwa paatari apa. Asi zvakanga zvisinganyanyoitwa, zvaiitwa nenguva. Yativerengei Deuteronomy 12. Iyi ndiyo mitemo nemirayiro yamunofanira kuchenjera kuti mutevere munyika iyo Jehovha, iye Mwari wamadzibaba enyu, akakupai kuti ive yenyu, mazuva ose amuchagara munyika iyi. Paradzai chose nzvimbo dzose dziri pamakomo akakwirira, napazvikomo zvose uye napasi pemiti yose yakapfumvutira, apo ndudzi dzose dzamunotorera nyika dzinoshumira vamwari vadzo. Putsai aritari dzavo, pwanyai matombo avo ose anoyera uye mupise matanda avo aAsheri. Temai zvifananidzo zvavo nevamwari vavo uye mugodzima mazita avo panzvimbo idzodzo. Hamufaniri kushumira Jehovha Mwari wenyu nenzira yavo, asi munofanira kutsvaga nzvimbo ichasarudzwa naJehovha Mwari wenyu pakati pamarudzi enyu ose kuti aise zita rake agogarapo. Kunzvimbo iyo ndiko kwamunofanira kuenda. Ipapo ndipo panofanira kuuyiswa zvipiriso zvinopiswa nezvibayiro zvenyu, zvegumi zvenyu nezvipo zvamakatsaura, zvamakapikira kuti muchapa, uye nezvipo zvokuda kwenyu, nezvibereko zvokutanga zvenzombe dzenyu uye nezvibereko zvokutanga zvamakwai enyu. Ipapo pamberi paJehovha Mwari wenyu, imi nemhuri dzenyu muchadya mugopembera pamusoro pezvinhu zvose zvamakabata namaoko enyu, nokuti Jehovha Mwari wenyu akakuropafadzai. Hamufaniri kuita sezvatinoita pano nhasi, mumwe nomumwe achiita zvaanoona zvakakodzera zvaakakodzera kuita, sezvo musati masvika panzvimbo yezororo nenhaka yamunopuwa naJehovha Mwari wenyu. Asi muchayambuka Jorodhani mugogara munyika yamuri kupiwa naJehovha Mwari wenyu senhaka, uye achakupai zororo kubva kuvavengi venyu vose vakakukomberedzai kuitira kuti mugare murugare. Zvino kunzvimbo ichatsaurwa naJehovha Mwari wenyu kuti zita rake rigarepo, ipapo munofanira kuuyisa zvose zvandakakurayirai zvinoti, zvipiriso zvenyu zvinopiswa nezvibayiro zvegumi zvenyu nezvipo zvakatsaurwa, uye zvinhu zvose zvakaisvonaka zvamakapikira kuna Jehovha. Zvino ipapo mugopembera pamberi paJehovha Mwari wenyu, imi navanakomana venyu navanasikana venyu, varanda venyu navarandakadzi venyu, uye navaRevhi vari mumaguta enyu, avo vasina mugove kana nhaka yavo. Muchenjere kuti musabayira zvipiriso zvenyu zvinopiswa pose pose pamunoda. Muzvipe chete panzvimbo ichatsaurwa naJehovha mune rumwe rwamarudzi enyu, uye ipapo muchapa zvipiriso zvenyu zvinopiswa uye muchaita zvose zvandinokurayirai. Zvisinei hazvo, mungabaya henyu zvipfuwo zvenyu mumaguta enyu uye mugodya nyama pamunodira, sokunge nyama yemhara kana yenondo, maererano nokuropafadzwa kwamunopiwa naJehovha Mwari wenyu. Vose vasina kuchena navakachena vangadya havo, asi hamufaniri kudya ropa, munofanira kuriteurira pasi semvura. Hamufaniri kudyira mumaguta enyu chegumi chezviyo zvenyu, nechewaini yenyu itsva, nechamafuta, kana chezvibereko zvokutanga zvenzombe dzenyu namakwai enyu, kana chipi zvacho chamakapikira kupa, kana zvipo zvokuda kwenyu, kana zvipo zvakatsaurwa. Asi munofanira kuti muzvidye muri pamberi paJehovha Mwari wenyu panzvimbo iyo Jehovha Mwari wenyu achasarudza, imi, vanakomana venyu navanasikana venyu, varandarume navaranda venyu navarandakadzi, navaRevhi vari mumaguta enyu, uye munofanira kupembera pamberi paJehovha Mwari wenyu pamusoro pezvinhu zvose zvamuchabata namaoko enyu. Chenjerai kuti murege kukanganwa vaRevhi nguva yose yamuchagara munyika yenyu. Kana Jehovha Mwari wako achinge akurisa nyika yako sezvaakakuvimbisa, uye iwe ukapa Ukapanga nyama ukati, Ndinoda nyama, ipapo uchadya nyama yakawanda sezvaunoda. Kana nzvimbo iyo inosarudzwa naJehovha Mwari wako kuti aise zita rakepo iri kure newe zvikuru, ungabaya hako zvipfuwo kubva pamombe dzako namakwai ako zvawakapiwa naJehovha, sezvandakakurayira. Mumaguta ako ungadya nyama yakawanda sezvaunoda, uzvidye seunodya nyama yemhara kana yenondo. Vose vasina kuchena navakachena vangadya havo. Asi uchenjere kuti urege kudya ropa, nokuti ropa ndihwo upenyu, naizvozvo haufaniri kudya upenyu pamwe chete nenyama. Haufaniri kudya ropa, uriteurire pasi semvura. Usaridya kuti zvive zvakakunakira iwe navana vako vachakutevera, nokuti unenge uchiita zvakanaka pamberi paJehovha. Asi utore zvinhu zvako zvitsvene nazvose zvawakapika kuti uchazvipa, ugoenda nazvo kunzvimbo ichasarudzwa naJehovha, uye uise zvipiriso zvako zvinopiswa paaritari yaJehovha Mwari wako, zvose zviri zviviri nyama neropa. Ropa rezvibayiro zvako rinofanira kudururwa parutivi pearitari yaJehovha Mwari wako, asi ungadya zvako nyama yacho. Uchenjerere kuteerera mitemo yose yandinokupa, kuti zvive zvakakunakira nguva dzose, iwe navana vako vachatevera mushure mako, nokuti unenge uchiita zvakanaka nezvakarurama pamberi paJehovha Mwari wako. Jehovha Mwari wenyu achaparadza kubva pamberi penyu ndudzi dzamava kuda kurwisa nokutorera nyika, asi kana muchinge madzidzinga uye magara munyika yavo, uye mushure mokunge vaparadzwa pamberi penyu, muchenjerere kuti murege kunyengerwa muchibvunza nezvavamwari vavo muchiti, Ko ndudzi idzi dzinoshumira vamwari vadzo sei? Tichaitawo sezvavanoita. Hamufaniri kushumira Jehovha Mwari wenyu nenzira yavo, nokuti mukushumira vamwari vavo vanoita zvinhu zvose zvinonyangadza zvinovengwa naJehovha. Vanopisa kunyange navanakomana navanasikana vavo mumoto sezvibayiro kuna vamwari vavo. Munofanira kuita zvose zvandakakurayirai, musawedzera pazviri kana kubvisa kubva pazviri. Amen and amen. Ndiro shoko randaverenga iri rinotaura pamusoro penzvimbo imwe chete yokunamatira. Shoko iri rakakosha nokuti murayiro wokunamata nawo. Ndakakuudzai pamipiro kuti nzombe zvinorevei, gotora zvinorevei, gondobwe zvinorevei, gwayana zvinorevei. Ndakati izvi mipiro yokunamata. Nyangwe mazuva ano zvedu tisape zvinhu izvi paaritari yaMwari iri Jerusarema, takupa semiteuro. Asi zvinhu izvi tinotozvitora pashoko raMwari. Ndakati nzombe yakakosha nekuti yakaita semurayiro waMwari. Ndakati gondobwe rakakosha nekuti rakaita savaprofita vaMwari. Ndakati gwayana rakakosha nekuti rakaita semitemo inodzikwa navanhu asi mitemo iyoyo ichifanirwa kunge ichirerekera kune mirayiro yaMwari. Makazvinzwa zvose izvi. Naizvozvo Deuteronomy 12 yataverenga iyi inotitaurira nzira yokunamata nayo nepatinofanirwa kunamatira nezvatinofanirwa kuita. Hama dzangu, ndiri panyaya yomuteuro wakakosha. Muteuro unobvisa mweya yakaipa, muteuro unotanda madhimoni, muteuro unorapa, muteuro unodedza Mwari kuti ave pedyo nemi. Mutaure naMwari zviso zvakatarisana sokunge munotaura neshamwari dzenyu. Chidzidzo ichi chakati kurei uyezve pane magwaro akasiyana-siyana andichabata. Asi nokuda kwenguva, zvokwadi handikwanise kuzviisa zvose pamwe chete. Tingatore kana 6 hours tichiita zvinhu izvi kusvikira masvika pamunonzwisisa. Asi shoko marinzwa kuti pane nzvimbo imwe chete yokunamatira yakanga iripo kare kubva pavatanga kupinda muKenani, kubva paShiro pavakatanga kumisa tebhenekeri kekutanga zvikanzi iyi ndo yava nzvimbo yokunamatira naJoshua kusvikira pakuvakwa kwetemberi yaHerodhi. Namazuva iwawo etemberi yaHerodhi yamira yakushanda zvikanzi pakauya Ishe wedu Jesu Kristu. Iye pachake ndiye anotaura kumagwaro achiti ndiri mukuru kupfuura chii? Jona wakaita kuti guta rose reNinivhe ribve pazvitadzo zvavo vatendeuke nokuparidza kwake. Zvikanzi neniwo ndiri mukuru kupfuura temberi. Kana tebhenekeri yaMozisi yakambovapo, ndiri mukuru kupfuura temberi. Zvikanzi ndiri mukuru kupfuura Soromoni, umwe wamadzibaba enyu akavaka temberi yokutanga. Naizvozvo Jesu wakava pachinzvimbo chezvose zvavakambenge vambovaka namaoko avo, nzvimbo yatinonamatira. Tinonamatira pana Jesu. Ndopatinoenda nezvipiro zvedu. Mipiro yedu yose tinoenda nayo. Asi kana tichienda kuna Jesu, hazvireve kuti tasiya nzombe negwayana navaprofita. Kwete, kwete, kwete. Tinotoenda takazvibata kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Ndakati pazvinhu zvose murau ndiwo mukuru kupfuura zvimwe zvinhu zvose. Naizvozvo zvinhu zvose zvatinoita zvinofanirwa kunge zvakarerekera kumurau waJehovha. Zvinofanirwa kunge zvakarerekera kunzombe. Muri kuzvinzwa? Hatisiye shoko raMwari. Hatisiye zvaakatema nezvaakatonga. Ndihwo hwaro hwekunamata kwedu. Ndihwowo hwaro hwekutenda kwedu. Ndiye Jesu Kristu wamunokudza nguva dzose muchiti muna Jesu. Naizvozvo zvokwadi kana mava muna Jesu, mava kuziva murayiro yaMwari. Hama dzangu, naiwawo mashoko mashoma ndoti chisarai. Mwari akuropafadzei, Mwari akukomborerei, Mwari akupei hutsvene, muve nerugare norudo norunyararo mukati mesabata raJehovha. Ndera Jehovha harizi renyu. Naizvozvo musazoita zvamunoda asi itai zvinodikanwa naMwari. Hama dzangu, ropafadzwai muzita raKristu Jesu Mambo wedu, muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Anoyera. Amen.